Aiwa, havana voti SADC ndiye fake. Ndoda kukuti sizvamunoziva kuti vaElias Magosi vanga vari muZimbabwe. Aiwa musi wa 23 May. Aiwa tingati mazuva maviri apfuura. Zvokuti vanhu vatora mashoko kuti aiwa masocietero ari kuita naED Munangagwa. Aiwa hapana patingamboti vari up for ma fresh elections munyika yeZimbabwe. Kana kuti pane zvavari kuita kumobilizer kuti ma fresh elections. Aiwa nekuti pane picture rapostwa naED Munangagwa pa exendo pake. Anouya nyora achiti, "This morning I was honored to receive SADC Executive Secretary Elias Magosi at State House, accompanied by key directors. We discussed our regional goals and the SADC Extraordinary Summit on Economic Development, Regional Security and Climate Resilience, hashtag Zimbabwe, hashtag SADC." Saka ndo picture ravano posta iyi. Zvaita kuti vanhu vabva vaitaura mashoko kuti aiwa maassociatora avari kuita kaa nekuda kwekuti aiwa Zimbabwe ndo inobva yatonominatwa kuti ihold the 44th summit iri kuitwa munyika yeZimbabwe. Vamwe vachitaura mashoko vachiti ED Munangagwa ndo paacha assume uchairmanship, achiti aiwa nyangwe akatozo assume uchairmanship nawu yemafloodi elections inobva yatokanganikwa, inobva yatorasirwa mubini. Saka mburi yeZimbabwe, chimbotudzai mafunguro enyu munoti kudii, muchiri kubhilivha here kuti mafresh elections anganzi achauya munyika yeZimbabwe? Apa pine women section medu tudzi mafunguro enyu, musakanganwa kusubscribe, kulaika, chinotinoundibeela ikona.